Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Chinangwa chekutanga pandinoti kufadzwa neupenyu mazuva ose ndechekuti mazuva ose kwete kuti pazuva ramunotambira pazororo kana pamunotenga hembe itsva kana pamunoenda kumafaro. Ndinoreva mazuva ose nyangwe pasina zvakakosha zvamaita. Mufuro, chipiri, chitatu, china, chishanu nepaya pamunotyaira motokari yenyu mutirafiki. Kusuka ndiro, kucheka uswa, wokura mocheka zvekare. Mosuka ndiro modzirongedza, vana votora vosvibisa, mosuka zvekare morongedzazve. Vangani venyu vari kuziva zvandiri kutaura. Saka vangani vedu dzimwe nguva vanombonzwa kuneta nekuita zvose izvi. Kuita. Honai, izvi ndozvaitika. Uchangozviita chete. Saka unozvinetserei? Ndiri kuzama kuda kunzwisa makuseni ano nokuti ndinotenda kuti Bhaibheri rinotaura zvinhu zvinonzwisisika. Shuwa, unozvinetserei? Kutya chinhu nekusiririswa nechinhu chaunofanira kuita mazuva nemazuva muupenyu hwako hwauchava nawo. Unoti ndiri kutonzwa sekudaro, asi unogona kubatsira mafungiro ako, unobatsira matauriro ako, unokwanisa kubatsira maitiro ako. Izvi ndizvo zvachataura nezvazvo nhasi. Mafungiro edu, matauriro edu, maitiro edu nezviri kuitika mukati medu uye muenzaniso wakanaka. Ndinoziva kuti vanhu vakawanda vari kuzvishandisa nekuti vaivapo nezuro manheru, asi mubetseri wangu nemurume wake Mike vanoenda nesu patinoita magungano uye anzwa dzidzo dzangu kwemakore anodarika 35 uye ane unhu hwekuti zvese zvamuchataura ndichazviita. Komana, ndinoshuvira kuti dai munhu wese akadaro. Saka anenge ari mubishi kuzama kuita zvataurwa mudzidzo yoga yoga muupenyu hwake. Usangova munhu anongonzwa shoko woenda kumba hapana kana zvaunoita naro. Kana uchidaro watambisa nguva yako, nekuti havasi vanzwi vachawana upenyu hwakanaka unodiwa kunzi vararame naMwari. Vaiti tikanzwa nekusaita, Bhaibheri riri kuti tiri kuzvinyepera. Nekunzwisisa kunopokana nechokwadi, unogona kubvuma kuti ichokwadi chandiri kutaura. Asi ukasasvika kumba nekuzviisa muupenyu hwako, unenge watambisa nguva yako nekuva pano. Watambisa nguva yako kuva pano. Izvi zvinhu zvaunofanira kuita seunhu hwako. Saka akazonditi, ndafunga makuseni pandamuka, chii chandisingafarire mangwanani ano? Uye ndobva ati handifarire kuisa makeup yangu kumeso. Munoziva pana zvinhu zvekuti vanodana nava zvingori zvinhu zvausingatombofarire. Akati mira ndiite sekutaura kwakaita mudzidzo yanezuro, mira ndiite zvindinakidze izvi. Ndobva afunga kuti ayewa, zvinhu zvese hazvifaniri kungonakidza. Ndinofanira kudzidza kufadzwa mazuva ose nezvinhu zvidiki diki. Saka akangochinja maitiro ake. Handisi kuzozviita neunhu hwakaipa, ndichafarira kuzviita zvinhu izvi. Izvi ndizvo zvaunofanira kuita, kungotakura kanhu kanochinja unhu hwako kwese kwaunoenda. Handei tione. Ini ndinogona kuchinja maitiro evanhu. Kana ukasaita chimwe chinhu, takura kapodcast kako kwese kwaunoenda. Bayirira runhare rwako munzeve, ondiregera nditaure newe zuva rose. Unodzamara waita unhu huri nani, ndivimbe ini. Ini hangu ndaive nemaitiro akaipa Mwari paakazondibata. Uye zvinofadza kukwanisa kudzora unhu hwangu, kwete kusiya uchidzora inini. Iwe ndiwe muridzi weunhu hwako. Saka kana usingade kuva neunhu hwakaipa, hapana anokuita kuti uve neunhu hwakaipa. Mumwe murume, ndakanga mazita rake, akapedza makore mazhinji mukembi yekufunga. Akavaka naHitler. Akati majere aya anokwanisa kutora zvose kunze kwemaitiro angu, uye ndinoramba kuve neunhu hwakaipa. Hazvina simba here izvi? Unoziva, unogona kuramba kuita unhu hwakaipa zvigonyatso chinja upenyu hwako. Chinhu chandisingafarire kumirira. Handizvifarire zvakanyanya. Ndiri munhu wemabasa uye ndingangoda kugara ndakaronga zuva rangu. Ndobva ndabva pachinhu nechinhu. Handidi kunonoka kusvika pane imwe nzvimbo, handidi kukurumidza.
zvinoreva kuti ndinofanira kuva neunyanzvi hwandisingakwanise kuwana. Saka ndadzidza kufarira, kumirira, zvinoita kunge mutambo wandinotamba naSatani, kungoti nhasi nchangonaka, hausi kuzotombonditsamwisa. Ndichagara pano ndofarira zvandiri kuita, uye ndichava nemaitiro akanaka. Saka tiri kudzidzira kufadzwa nezvinhu zvatinoita mumazuva ose. Chii chingaitika ukakwanisa kupedza mwedzi wose sina kutya kuita chinhu kana chimwe chete, usingapopotere kana chinhu chimwe chete, usaite pfungwa dzakaipa kana mazuva akaipa kana unhu wakaipa muzvinhu zvose zvauchaita? Unofunga kuti zvingashandura sei upenyu hwako? Zviri kwauri. handikwanise kuchinja zvandinofunga. Unokwanisa. Zvino vamwe venyu pamwe hamuna kumbodzidziswa kuti muchakwanisa. Ndosaka Mwari akunzai pano nhasi. Tinofunga kuti hatikwanisa kuchinja mafungiro edu. Munozive, handikwanise kuchinja mafungiro angu nguva dzose, asi handifarire kuita semanzwiro angu. Ndicho chinhu chatinofanira kudzidza. Saka tine chipo chekuita zvatinoda, asi handifunge kuti tinonzwa zvakanaka maererano nenyaya idzi. Saka ndaronga kuti tinofanira kunzwa zvakawanda kukereke. Mwari akatisika nemazvokuda. Hatisi marobots. Haasi kuzongoti hitisa zvose zvatinofanira kuita. Kunyange patinovimba naMwari kuti atibatsire, nesuwo tine chekuita ipapo, nesuwo tine sarudzo yekuita. Ndakaisa pamberi penyu upenyu nerufu. Sharurai upenyu kuitira kuti imi nevana venyu murarame. Joshua akati, zvangu ini, itai zvauri kuda kuita, asi kana ndiri nemba yangu tichashumira Mwari. Saka unofanira kuzivisa manzwiro ako. Manzwiro, unogona kunzwira manzwiro awada, asi izvi ndizvo zvichaitika. Chokwadi here? Chokwadi. Vangani venyu vanobvuma tinorarama sitereki nemanzwiro atoita? Uye manzwiro edu haaende kure. Unonzwa zvimwe pausingade, wotadza kunzwa zvimwe paunenge uchizvida. Uri kunzwa kuda kujoina zuva rekushanda kuShona, asi musi wekuenda kunoshanda haunzwe uda kuenda. Manzwiro edu haana kushata kana kunaka, nekuti tinogona kunzwa zvakaipa kana kunzwa zvakanaka, asi hatifaniri kumasiya tichishandisa nekuti kutitungamirira nemuratidzi. Ndinoti pane mazuva mazhinji, nyangwe pandinenge ndichiita basa iri, ndingada kuteerera manzwiro angu, ndongoti handisi kuenda. Ndine vamwe vanhu vanongokwanisa kuparidza ndongoti, wadi kungoenda, ine handisi kunzwa mushe nhasi. Ine handidaro, ndinouya nguva dzose. Ndouya nguva dzose. Ndiripo paTV mazuva ose paunoibatidza. Handi muri kuona? Hatipo mafanire kutya kuti ndinogona ndiripo mazuva mamwe kusauya. Tese tinofanira kufanana. Nhasi taitaura nenyaya yepfungwa dzako, muromo wako nemaitiro ako anokanganisa, kufadzwa neupenyu hwako. Ndiri pano kutaura kuti unogona kuwedzera mufaro. Zvino chinhu chechipiri chandiri kuda kuti tisvike pachiri ndechekuti nzira yoga yatinokwanisa kuita zvinhu ndekunge takwanisa kuita zvose zvatinofanira tichiitira nekuzviita naMwari. Tinoita zvese zvatinoita kushandira Mwari. Saka nyangwe kuisa makeup yako, Mwari, ndaisa makeup kuti ndinakire imi nhasi. Zvose zvandinoita ndivimbei. Muri kufara kuti ndaisa makeup yangu nhasi, uye muri kufara kuti ndakama vhudzi rangu. Muri kutofara kuti ndazvigadzirisa kwenguva yakareba nhasi, nekuti zvingadai zvisina kunaka dai ndisina kuzviita. Uye pachangu ndinonzwa kuti unogona kufunga zvawada kufunga. Ndinovimba sevatendi kuti kwese kwatinoenda tinofanira kuzviratidza nenzira yakanaka, nekuti isu tiri vaMwari. Amen. Saka tinoita zvose zvatinoita uye tina Mwari. Sezvandakataura nezuro manheru, chero kuchenesa imba yako, kucheka uswa nekugeza motikari, kuita zvinhu zvose izvozvo ngatizviitirei mukutenda Mwari. Iyo ndiyo nzira yekuti ndinokoshesa zvose zvamakandipa uye ndichazvibata zvakanaka. Unozivera kuti imwe nzira yekuva muridzi wechinhu kuchibata zvakanaka. Ndati imwe nzira yekuva muridzi wechinhu kuchibata zvakanaka. Musandinetera makuseni anhu. Hewo ano magwaro atinoda kuverenga. Muna Vakorose anonyatsotsanangura nyaya iyi zvakanaka. Vakorose 3:17.
uye zvose zvamunoita mumashoko kana mumabasa, itai zvose muzita raIshe Jesu uye muchitarisira kwaari, muchivonga Mwari ivo Baba kubudikidza naye. Zvose zvose hatingoendera kukereke Mwari, tinoita zvese kuna Mwari. Kana kuti hatifaniri kutomboimba chimbo chekuti Mwari muri pakati pazvose. Tinofanira kumira kuimba dzimbo dzacho kana tisiri kushandisa zvinhu izvi muupenyu hwedu. Amen. Vakorose 3:23. Zvose zvamungangoita, itai zvose nomwoyo wose savanhu vanoshandira Ishe kwete munhu. Saka munofanira kubvuma kuti ndikutaura chokwadi apa. Tinofanira kuita zvese zvatinoita kuna Mwari. Ndikutaura chokwadi nekuti shoko raMwari riri kuwirirana nesu. Chinhu chekupedzisira ndechekuti fadzwa neupenyu hwako hwauinawo izvezvi, kwete hwaunofungira kuti uchava nawo mune ramangwana. Kwete kuti ndichafara kana kuti ndichafara zvikadai, ndichatonyatsotsofara mushure mekunge, ndichafara kana zvapera, ndichafara kana zvatanga. Ko kufara iko zvino, pane anoda here kufadzwa nezuva ranhasi, kana kuti uri kuda kungoshatisa zuva rino uchifunga kuti uchazofara rini? Ndakawana gwaro riri mubhuku raMuparidzi, chokwadi handinamboriwana, asi Mwari ndo vanitungamira kwariri. Muparidzi 6:9. Zviri nani zvinoonekwa nameso, zvinonakidza kana pane zvinowanikwa kumunhu, nekungonzwa kuda zvinhu zvemwoyo. Ndinofarira ndima iyi ari kuti zviri nani kufadzwa nezviri pamberi pako iko zvino, pane kungogara uine zvido zvose zvezvinhu zvauchada kuwana rimwe zuva. Mukuita izvozvo wotadza kuda zvimwe zvinhu zvaunazvo iko zvino. Unoziva kana une mwana ne2 anofadzwa nemwana ne2, sagara uchingosvira vave nemakore 3. Kana kuti ndichafara kana vana vava kuenda kuchikoro. Ndichafara kana chikoro chapera, ndaneta nekuendesa vana kuchikoro mazuva ose. Ndichafara kana vapedza koreji nokuti ndaneta nekubhadhara mabhiri. Ndichafara. Uye chimwe chezvinhu izvi chauchafarira mangwana chinhu chauri kushayira mufaro. Asi ona, kana wakura uchatanga kufunga kuti ndinoshuva kuti dai ndakatora nguva yekufadzana nemhuri yangu mazuva ose, dai ndakatora nguva yekufadza nemba yangu. Saka zvinhu zvitatu: fadzwa neupenyu hwemazuva ose, fadzwa neupenyu hwako, uye ita zvose zvaunoita uchishandira Mwari. Zvino tine upenyu huviri. Tine upenyu hwekunze kuzoti hwemukati. Tine upenyu hwatinorarama kunze uko toita zvinhu zvine mubayiro, uyewo kune munhu watinoratidza kuvanhu. Kozoitawo umwe upenyu huri mukati medu. Zvese zviri kuitika mukati medu. Chinonyatsotyisa ndechekuti unogona kunyemwerera munhu asi mukati uchifunga kuti munhu anondisvota mhanu uyu. Dai wangokasira wabva pandiri nekuti unondisvota, unogona kunge uchinyemwerera uchitoti Mwari ngaakudzwe, ndinokuda nerudo rwaMwari. Uku ndiko kunonzi kuva neunyengeri nekunyengedza. Asi upenyu hwedu chaiwo huri mukati medu, uye isisu chaiye tirimo mukati medu. Umambo hwekudenga huri matiri. Mwari anouya kuzogara matiri, nekuti ndiyo nzvimbo yokutanga yaanoda kushandura zvose, oita zvose zvitsva. Kutanga kuchinja panze hakuna kana zvakunobatsira. Kungoteedzera mutemo. Ndiyo mirayiro nemitemo yese yatiinayo. Zvinhu zvandinofanira kuita zvisiri kuzondichinja kana mbijana. Asi Bhaibheri rinoti usatombovewe pasi pano, asi shandurwa nepfungwa dzako dzese dzaunadzo dzitsva. Asi chinhu chekutanga chinoitwa nemutendi kana vabva kutambira Kristu, chinhu chekutanga kuita kudzidza kufunga mafungiro aMwari.
varoma 12:2 vanoti zvekare tichashandurwa kwete kududzirwa. Hamuna kupabata ka? Ukadudzirwa uri pano wozoenda uko. Asi kushandurwa kunotora kachinguva, ritori basa rinoda kanguva. Ini handifunge zvakanyatsokwana, asi ndinofunga zviri nani pane zvandaimboita. Uye ndinokuudzai chimwe chinhu Mwari chakandiitira. Ndinozviona mazuva ano kana ndichifunga zvakashata. Ndingave nazvo kwekachinguva asi hazvina kureba. Ndinozvibata nekuti pane zvinenge zvisinganzwe mushe. Tinofanira kudzidzira kunyatso kuzviteerera izvi. Zvinonetsa kutsanangura saka ndichangodai so kungodai. Pane chinhu chisina kumira mushe. Haunzwe rugare, haunzwe. Nonzi wange warasa mufaro, ndanzonge ndarasa mufaro. Chinhu chekutanga kuita kana warasa mufaro wako kutarisa mafungiro ako. Chimwe futi chekuita paunoshaya mufaro, kufunga kuti wanga uchimbotaura nezvei. Pane ari pano here ane dambudziko nemuromo wake? Ndinoti muromo unenge mhuka yemusango. Bhaibheri rinoti kuna James, hapana munhu anokwanisa kudzora muromo. Nzira yoga zvinogona kuitika kuburikidzira murubatsiro runobva kumweya mutsvene nguva dzose. Saka handisi kuzokumbira ruregero nekuti ndapaimwa dzidzo pamusoro pepfungwa, muromo neMaitiro. Nekuti chinhu chatinoda kunzwa kana zvichiita kairi katatu pamwedzi kuti tinyatsozvibata. Tine pfungwa zhinji dzakazara musoro medu. Uye Bhaibheri rinotidzidzisa kuti tinofanira kudzinga pfungwa dzakaipa, tochengeta dzakanaka. Ndiwo upenyu chaihwo, kwete upenyu hwakakutenderedza. Hazvisi zvinhu zvatinosangana nazvo zvinotisuruvadza. Mafungiro atinoita maererano nezvatinosangana nazvo. Matauro atinoita nezvatinosangana nazvo. Havasi kana vanhu vari muupenyu hwedu vari kuita kuti tisuruvare. Uye ndinoziva kuti kune vanhu vazhinji vanokupinza panguva yakaoma. Musafunga kuti handisanganewo navo nekuti ndinavowo. Zvino ndingatokuudza kuti mafungiro andinoita maererano nezvinoita kuti vanhu vavo vasadaro, ndiko kundiomirako zvinoita kuti ndivafarire. Zama kutora kabepa wochifunga nezvemudiwa wako kana vana vako. Angave ani zvake ari pedyo newe, ari kumbokushusha. Amwene vako, amai kana baba, muvakidzani, ani nani zvake. Usagare ipapo uchizvita kunge unoda munhu wese, ndoziva kuti hautombodi. Unomboti. Tora kabepa, unyore zvavanoita zvakaipa. Wobva waendawo nekune rimwe rutivi, wochinyora zvese zvavanoita zvakanaka. Hazvingambonetsa kuita izvi. Unoziva ndakatadza kuwana zvakaipa pana Dave. Akango ari munhu akanaka samare tinose tinoziva. Unoziva ndikanyatsofungisisa zvinhu zvandino. Akomana, Dave anosuka ndiro, anowacha hembe, aina hembe dzangu kana tiri parwendo kana chida rubatsiro rwake. Asi kune uro rutivi anotamba gorufu kasingaite. Anoona nhabvu kazhinji. Svondo rakapera mukadzi akauya kuna Dave pataisana mabhuku akati, akauya kwandiri akati, murume wangu anokuongai pamusaka penyu ave kutamba gorufu katatu pavhiki. Asi ndikangonangana nezvinhu zvandisinganyatsofarire. Unoziva vamwe vanhu vanosvika pakurambana nenyaya yokuti vanotarisisa zvinhu zvavasingafarire. Dave neni takarorana kumakore 48. Chikonzero chega chaita tisvike pano ndechekuti tese takadzidza kuti ndisatarise zvatisingafarire. Nekuti ndichakuudzai kuti nyangwe ukawana ani pachangeva nezvinhu zvausingangofarire chete. Mandinzwa here? Ndati chero ani uchawana ane zvakaipa nezvakanaka muupenyu hwake. Tine matambudziko nevana vedu.
unoziva vese vane maitiro akasiyana kubva kwatiri. Tozotanga kufunga kuti kwewe wakabvepi unobva kwandiri. Unobva wangoti munhu akangobva kune imwe nyika zvake. Isu hatizvinzwisise. Mageneration anosiyana. Vana vava kuita zvinhu zvakasiyana nezvavaita vachiri mudiki. Unoziva zviri nani utokanganwa hako kutarisira vana vako kuti vaite zvese maitiro avakazviita, nekuti havasi kuzodaro. Hauna kuita zvinhu maitiro akaitwa nevabereki vako. Amen. Ndinorangarira mwana vangu pavakatsamura ini naDavid tatenga muchini wekugeza ndiro. Ivo vaisava nemuchini wekugeza ndiro, isusu taisatomboda muchini wekugeza ndiro. Munogona kugeza ndiro dzodzi hamutombodi muchini iwoyo. Zvinhu zvinotitsamwidza zvinotoshamisa so, nekuti hatina chete kutombozvijaira. Saka hatifanira kutarisa zvinhu maererano nekuti wafanira kuva nechokwadi usati waitira munhu hasha kuti dambudziko racho nderemubhaibheri, kwete kuti pamwe nderemadzinza, nekuti hazviziri izvo zvavadai waita iwewe. Saka pandinofunga zvinhu zvose zvandakararama nazvo nevana vangu nehasha dzandakaita nekupopotedzana kwese, munozivawo nyaya yacho. Kana muda kugara mumba mangu, munoziva here mutauro uyu? Ewe, munoziva kuti kana uchida kugara mumba mangu uchakwanisa kuchenesa murumu mako. Zvichingoenda zvingoenda. Zvino vana vangu vakura uye ndava nevazukuru 11 zvingoenda. Wase vana vangu vakakura zvakanaka uye tinodanana samare. Ndotofunga kuti konei takatambisa nguva tichingonetserana zvisina kana basa. Chokwadi ichi munoziva chii chaizvikonzera? Mirai nditaure zvinowanzozvikonzera. Anga ari maitiro ekuzvikudza. Chokwadi vairesha kune zvose zvavaiita, asi vaikura zviri kuti vaisada kudzoredzerwa, asi ndaisafanira kuvatsamura kwamazuva matetu kune zvose zvavaiita. Munoziva kuti zvose zvaibva kupi? Maitiro angu ekuzvikudza. Zvinhu zvose zvaifanira kuitwa nemadiro angu. Kana kuti ngazvitoregwa, imi munomugona kunge musina maitiro akadaro, asi kana pane ari kuzvida ngazvitore. Nakidzwai nevana venyu. Ndatenda. Bhaibheri rinoti mukadzi anofanira kufadzwa nemurume wake. Pandangotaura mashoko iwayo ndinoziva zvavafunga mamwe wenyu. Dai vakarerwa nemurume wandakarerwa naye waisatombodaro. Ehoi. Zvirevo 23:7. Nekuti sezvaanofunga mwoyo wake ndozvaanozova. Nekuti sezvaanofunga mwoyo make ndozvaakaita. Tichangomira ipapo. Zvaanofunga mwoyo make ndozvaakaita. Mirai tarise futi imwe ndima, vaRoma 14:14. Ndine ruzivo uye ndinoudzwa. Samunhu ari muna Ishe, hapana chinorambidzwa uye chisina kuchena, chisina utsvene machiri. Zvakadaro hachina kuchena kana utsvene kune uyo ari kufunga kuti hachina kuchena. Apa Pauro ari kutaura pamusoro pekudya nyama yakapiwa kumifananidzo. Zvakadaro pane zvinhu zvasingafaniri tichiita, asi aitaura nezve nyaya yekuti uye chaiva chinhu chikuru kuvatendi mazuva iwayo. Waisafanira kudya nyama yakapiwa mifananidzo nokuti pamutemo vaisafanira. Asi apa vainge vakugara mune imwe nguva yomutsa, uye Pauro ari kuti tarisa, wasunungurwa kubva kumitemo yetsika. Hatina kusunungurwa kubva kumitemo yeunhu hwaMwari, asi tasunungurwa kubva kumitemo yetsika yaMwari. Uye saka Pauro aiti kwavari, kana muchiziva kuti mifananidzo haisi chinhu, uye mifananidzo haikwanisi kupisa nyama, saka munokwanisa kutodya nyama yacho. Iyewo aiti aikwanisa kuidya, asi kana muchifunga kuti haina kuchi, uye kwauri haina kuchena, saka usaidya. Saka ainyanzoti apa, kana uchifunga kuti chinhu chakaipa kunyange chisina chichakukanganisa muviri wako wese sechinhu chakaipa, saka gara wasiyana nacho. Nekuti ukaita chinhu chaunofunga kuti chakaipa, uchatanga kusanzwa mushe woremerwa mupfungwa, zvinova zvakubira rufaro nerugare. Hatigone kutonga mafungiro edu nguva dzose.
asi nerubatsiro rwaMwari tinokwanisa kusarudza pfungwa dzedu, tinotonga zvatinotaura nekuita unhu hwakanaka nyangwe nemunguva dzakaipa. Uye ndinofunga kuti zvine simba. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari